shakes handisi kuziva kuti chii chikuitika ndiri kungoramba ndichibvirisa moto wacho hauzi kudzimika nyangwe une fire extinguisher mabhebi akuramba achibhilivha torwa neni picture faka chandinacho manje heavy chine mazinyama kunga Nicki Minaj king wemabhasi ndini sha flow hopo unogona tikita ndaimbova underground ini asi ndakabva joina city spa takuto zvisimbisa edhera to salt neto vinegar kana waimbogaya kundidhiritsa ukutraya kupaza imba yabherida ndovaka imwe January to December tongoramba tichienda robot rikaita emba benga hapana danger saka Handetione chindiratidza skiri rako Handetione ita yawalava muviri wako tinokanda moto de kuvakanya kunga kotope vabatwa mapatsi autospare hanzi wai ndazvitira shoto komudhara ishi muri kupopotei ndine nzara unza platin kokote moto fanobika imwe poto yakakwana kunga tempeki nemogo 10 japis ndoda yelo bonza chine mazinyama apa hoboke pachinondihaga ndinokochoke ukapuwa good pumpum unogode pane mari tovhura mokoto de svika chingopinda hati gogodze nekatebho kangu imomo pfe tobva tatorera mahobhuche sitobva de January to December tongoramba tichienda robot rikaita emba benga hapana danger saka Handetione chindiratidza skiri rako Handetione ita yawalava muviri wako streets tichijespire pari kufaya tongoshedza yesaya vandiunganira campfire costa kuseri spetire zvemasolo mission ini maya tofamba takawanda church choir pamunondona ndiri ndega ndenchigaya nendakatongorohwa nestress paya huni dzichibvira hutsipwititi ziso rakatsvuka kuti piriviri ndakarohwa handiseke kuti hihihi ndoseka pachiwhatsapp kikiki Harare ndemedu muCBD shuga nemasamba tengetiriti jesu ndiye pfuti yangu dishiti tovarowa nemvura semapiritsi maevil spirits January to December tongoramba tichienda robot rikaita emba benga hapana danger saka Handetione chindiratidza skiri rako Handetione ita yawalava muviri wako ita yawalava muviri wako ita yawalava muviri wako